chakwedu inopindirwa kwatiri kuenda kwete kwatobva for a wrong reason. Kungotsvaga murume anomuchengeta kwete kudanana naye anomuchengeta chete. Asati wanzwa munhu achiti ndakura ndaakuroora kwete ndine rudo kukura chete. Love hapana, kungosvika 44 atonza ndoroora chiri kumupusha age kuteererana marriage radhirama uyu chaaida chete kuita sei kuroorwa. Saka Mwari anoda kuroorwa asingakude, anokuchemedza, anokuudza kuti ibva pano ndinoenda ndiri mucovid. You can be there for a wrong reason. Mukomana kumba adzoka but adzokera chingwa kwete love yamudhara. Saka baba pakusangana nemukomana, baba havana kumhanya nechingwa nyangwe anga ane nzara, baba havana kumhanya nehembe nyangwe anga ane mamvemve. Baba adzoka ane hembe dzakabvaruka but ari kudzoka kuna baba. Baba havanyari kufamba naye but andinoziva vanogona kusangana nevanhu murodhi vanozoti iwe mudhara uyu ndaakakumaka so ane zvinhu mudhara but iwe hauna chinhu, hausati wambozvibvunzwa izvozvo. Aiwa famba waya amene twasikana wacho ufuna wese amodzi kusangana mutauni atone nzara. Mombe ichauraiwa yacho itoriko but unombofambuka newe une nzara une mombe dzako. Ndo zvakatiratidza kuti mukomana uyu haana kupiwa zvese paakati ndipei zvangu. Akapiwa zvaaikwanisa kutewa bhosi, akarongedzerwa zvinhu kati ndipei zvangu akapiwa. Haana kupiwa zvese, akapiwa mari ngecapacity to carry matters. Kana dzimba dzese mutauni dzikakonectwa kuti mvura iri kubva kulake Chivero, imwe imba unosvika mune 5 liters, hazvina problem. Hamena akanyemba kuti pamba haidyike. Saka tiona wati une girlfriend, hamena akakunyembera kuti hazviite pamba hazvinyatsoita. Mukomana adzoka kumba pane mombe iripo. Baba makadi kumupa mombe, takamupa mari ngezvaaida kutakura. Ane mweya wakamuudza kuti pamba mari haidyike. Inenge loss. Kutengera adzimai drink inenge loss. Unovaudza maomero akaita life. Yekutotengera itori another stage, kuzvitengera futi iwewe mahwani. Funga meeting yaunoita pangoro yemabhanana abate mafurutsu kuAfrica inenge medication. Iwewe kudya apple neshiwo wani makore mangani apple unozwa kuwaste udi mafanish. Iyo yekudya rivhangerika nokuti Mwari vaisada mugarden havana kuti ita prayer, vakati iti nchaya itori nyaya. Pane pakutoti warwara kuenda kuchipatara chiremba akunyorere mishonga anonyora type yechimwe chikafu unonyorerwa macarrots unonosaka anzi naMwari uyu ane mwana wako ndipese chibayiro kugomo. Haana kuudza izvozvo adzimai vacho kuti Mwari vati ndiyozocheka mwana uisa mangwana tirimbonochekana kugomo. Ndopazondaini manzi munodziziva enda musina kukwana nechechi. Akati tiri kuenda kunonamata Mwari tiri kudzoka. Even vakutokwidza gomo, mwana akatobvunza baba chibayiro chiripi. Abrahamu haana kuti chiri kutaura ndicho. Fungati aibatika mfana yeye paspeed. Information ine chekuita nezera dzimwe nguva. Kune chimwe chokwadi chiri too much for you. Saka kune anonzi mabasics. Ukachipotsa kumabasics wako musoro ukashigamuchirike. Eyo yekutoti Mwari anokuda unofunga kuti kunyepa wonokuti dai kana achirida sei life yangu yakadai. Inenge life yako inokuudza kuti Mwari anokuda kana wadya zvakanaka, kana wadrive mota yakanaka Mwari ndoba anenge achitokuda ipapo. No, uyu akafambwa naye asina chinhu nababa vachienda naye mumba. Vamumba baba vakauraya mombe vakamupfekedza hembe vakamupfekedza kana wawe mumba trust yapo. Musikana wepanzi ukazomurora akauya mumba haakuti ndipepei ndiononga wakukumbira shoma papei yako uchimutambidza wega. Pane transfer kunyengetera kuna Mwari ende Mwari unoziva. Oza muprofita upenyu hwako ndiwe
unotozviziva iwewe kuti imwe level imwe capacity hauzvikwanise but unozvishuwira. Vamwe vadivorsa mukore uno inyaya kuti zviri kufamba ane mari iri nani akufamba nemota yakanaka saka pane zvinomuudza kuupgrade life unochinja property kusvika kumunhu uri sembo yedisaster wega unotombozviona sokuti dai kamari karipo kandaimbofarao mushaka. Unozvinzwa mauru hautomboda nokuprofita unozvinzwa iwewe kuti ukabata $100 unotaura English pachine basa hautauri shonaka newaya appetite chaicha inobva yachinja waya kuita muhomwe unozwa kuda mapuronzi iwewe akatendeseka muzvishoma Mwari vanomutsatsa nezvizhinji pamwe pacho haudi prayer unongoda advice. Learn to be humble, be disciplined. Discipline is personal choice. Hazvina mandirwa munhu kuti adzikame isarudzo. Kune zvinhu munhu zvanondinamatira zviri murange yekuti you must make a decision wega. So mukomana ari mumba baba vauraya mombe apfekedzwa ari kufara nevamwe baba vane problem one kwete nemukomana ari mumba ari mature and you understand what is the gospel. Hautauri kuipa kweimwe chechi kana umwe pastor i waste of time. Why? Because hakuna chechi inoponesa kana mfundisi anopa munhu upenyu usingaperi. Hakuna munhu anoparidzwa, hakuna ari worth kana nekuti naiye anotodawo kuponeswa. But uyo haasi kuziva manje kuti mukomana paadzoka baba vamugamuchira. Father is happy, mwana wangu adzoka. Unoziva kuti ari nyika iri kure, mari yapera, akatsvaga basa akariwana rekufudza nguruve. Unotoona unokuitira favor uri kure nababa, but favor iyo inokuuraya. I want to tell you this. Unoziva here kuti hove ikabuda mvura haife, inozofa. Ndakaona dzichitengeswa kuwadzana chinonzi menyu iri mudhishi, menyu iri mudhishi. Pane katime kakumbochovha nguva uri uchifa. Saka pane time yekuti unzwa uri kunakirwa so uchifa. Tikatokuudza kuti tsano muri kuparara muri kufa unoti aiwa joy yese baba. Iyi hove iri mudhishi baba. Inenge ichirohwa nemapiyano ichinakirwa iri mudhishi baba. Tsano vari kufa hazvioneke. Why? Because kufa becomes a process. Hachichinziri instant, it becomes a process. Akadzoka kumba pfungwa yake yaainayo yamudzora. It's a good mind to be back home. The wrong mindset kutonga ega nyaya dzake. Baba musanditore semwana. Kana watadza mirira mutongo kwete kuzvitonga. Iwe unozvitonga. Because ndakadai saka Mwari haachandida. Ndipo ndakazodai saka ndofunga Mwari handide. Ndipo ndakazotadza izvi neizvi. Kana ukatogona usina kugamuchira Jesu uri mutadzi. Nokuti wakaitwa mutadzi usati watadza uchingoberekwa. Nokuti wakaberekwa nembereko yaAdamu. So you became a sinner not by sinning, by birth. Saka uchifanirwa kuberekwa patsva kuti uve mutsvene waJehovha. So righteousness inouya through Jesus Christ hailuzike, but unogona kuzviluzisa neunderstanding yako, self judgment. Uyo akazvitonga ega, baba ndadzoka but musanditore semwana. Baba vari kuti kudii? Mwana wangu adzoka. Mwana ari kuti kudii? Musanditore semwana. Saka wadzokererei chingwa? Bondo zvataura kuti kumba kwedu kune chikafu. Kwete kuti kuna baba kune chikafu. So he's back with the wrong mindset. Wrong mindset inopindira pa prayer life yemunhu wese. Handida kumbonamata so dai Mwari vandida, vanotokuda, vanokuda Mwari. Akakuudza kuti Mwari haakude ndiani? Kushaya shuga, kushaya chekupfeka ndokwakaudza kuti saka Mwari haakude bosi dai une hembe.
Adam pachake asina hembe mgadeni aitenda fellowship na yourself kuti andinacho kupfeka saka Mwari handide. Adam ari mgadeni asina kupfeka na Mwari zvaitaurirana zvaionana aitova nefellowship nerelationship. Saka usanyepera kuti hanembi dzaunopfeka idzi dai uchitorova chaizo kuti Mwari anobuda. No, the first man Adam in the garden without any clothing aiva nefellowship. Abraham aigara mumatende, kwete imba yaunogara iwe mumatende iri shamwari yaMwari. Sei uchizvijaja nekamba kaunobuda kuti dai Mwari aindida ndine zimba rakakura. Abraham role model yako aiwirirana nababa iri shamwari yaMwari, aigara mutende kwete imba yezvidhina. Sei Satani achikunyepera kuti nekamba ikaka unofunga kuti Mwari anokuda. Mwari akakuda unoita breakthrough, une zimba raunowana. Do you know kuti kune mbavha dzogara kusababu dzisinganamata? Kunamata ukakujaja nekuti unogara imba ipi? Ari akuti geography unoda kutengesa. Sauti vanhu vari kutengesa vane metsi. Baba metsi dzemari hadzishupe, haishote. Zvana Pythagoras theory madrama. Mari yangu kundinyima chenji yangu ndiri dofo ndodenga kwana handifoire mari. But mune makatoudzwa kuti kana kudaiso hauna kwaunoenda, kana kudaiso hauna kwaunoenda. Ichocho chikadyarika hwiza dzatakanyora isi kusainzi chidhirowa mapatiso handisandasangana nadzo. But ndo dzakaita vamwe wangu shasha wenu akaita shasha because akadhirowa diagram yehwiza. Life haina basa nekuti waigona kudhirowa hwiza. Imwe system yeeducation yanga itoriwo anotoenda kupurazi kwababa achiona, anotoenda kushopu kwababa achiona. Practical life ndo yavakativigira vakatisira geography. Ipapa maclouds yeso unoaziva. Anonzi mashi unoaziva but chenga muhomwe. Murungu asana nakuchipa. Vakasiya a structure yekuti no matter what you die as a beggar. Why? Because ndiwo pressaka. Saka hapana panokupa a system yekuti uzoenda pamusoro pacho. Dai Mwari atiwanira nyasha. Self judgment ngaife mauri. Don't judge yourself. Get into the book. Check the mind of God. Mwari anoti kudii uyai kwandiri makaneta makaremerwa. Atiri kutotida takaremerwa. Anoti kudii Mwari wakada nyika wakapa mwanakomana wao. Ani nani anotenda Mwari? Mwari vakatendera Noah kuvaka ark. Havana kutendera Noah kuvhara dhore ark. That's the love of God. Kuti kuvaka hamuna but ukarasikira mukati munopinda. Noah asiri anovhara dhoo. Akavaka areka akati pinda. Then after 7 days and the Lord shut the door. Mwari vakavhara. Radai pakaita benzi rakangorasikira mukati ratopinda. Door of salvation, door of blessing is still open. Don't allow anyone to judge you. Yeah. Boss chechi yamunopinda because kwakazoda inzwa ko ukaenda kusina chechi yacho iri kunzi iri right. Chechi yacho yaunotemba kuti iri right kugogwa sure. Ini wandoparidza anonzi rudo. In every dispensation ane vanhu vaanotuma. In every nation ane vanhu vaanotuma. Why? Nokuti unoziva kuti vhangeri rinoparidzwa kwese. Harisi vhangeri renzvimbo. Peter akamboriwa paMount of Transfiguration. Zvakanaka kuti tiri pano. Daita vakamatu kuti ino nzvimbo ndoina Mwari. Mwari ari kwese. Usatadze kunamata kuti baba maRobert munobata muri kupi. Batwa naMwari usabatwe neni. Yeah. Ndichobaza kudai mumwe anonzwa chechi. Tideweyipi matauraka anenge kwedu. Kwenyu kupi futi. He came back to his senses. Although he came back home, but he had the challenge in understanding the mind of the Father. Mwari anokuda, Mwari ari kuti pamusoro pelife yako hauna zvaunoziva. Uri kungozviudza kuti because ndakazodai saka Mwari handidi because ende vanhu vachitokuonesa kuti ukona life yanorarama.
ukaita Mwari chai anokubvisa musituation. Ndinozviziva Mwari anobvisa mumasituations, but zvinosiyana nguva nekuri kuenda munhu. Kana ari Mwari waJoseph akamutendera 2 years in prison, akabuda akava mambo, the same God ndiye wapona Silas. Havana kutenderwa kana 3 hours they were out. Saka ukauya nevhangeri yaJoseph kuna Silas vanochiona. Mwari waLot anoti kuchanaye moto tisa, Shadrach, Meshach naAbednego pindai ndinemba mutsve. Saka usandikontere yaLot kana ndiri Shadrach. Jona akanyura akanobuda kwaari kuenda. Peter akanyura akati Ishe ndisumudzei ndibate, handisi Jona ndofira mahara. Mwari ndakupiwa message isiri yako but iri muBhaibheri. Bozi Mwari waJona ndiye Mwari waPeter. Mumwe anotenderwa kunyura but mumwe anodzisimuka. Testimony yemumwe munhu haisi formula kukuzivisa kuti Mwari achiri kuita pakati pedu. Nokuti iye akati kuna blind Bartimaeus, receive your sight. Pana John chapter 9 akaisa mavhu pasi akazora meso emunhu akati enda unogeza. The same Jesus, but kuoperata kwake pa the blind people different. Problem ndeyekuti unoda kutarisa kuti ndinganga zvifambisa sei. Haudi kutsvaka Mwari kuti woita sei. Unoti kana ndinganga ita formula iyi ndoda kuitawo. Kune akanzi naJesu vamutenderwa kuparidzai 3 years I will make you fishers of men. 3 years vachiteera Jesu. Murume anonzi Legion wemadhimoni akatomboda kuteera Jesu akanzi usanditevere, enda unoudza vanhu zvavaiterwa naMwari. Kuna akapiwa calling nekubva atotumwa instant. Legion haana kuteera Jesu, akatonzi usanditevere, enda unotofa norova. Rangu rinoti he went to preach to 10 cities. He preached in the Decapolis, and the Evangeli Legion he won. Ndagara kumakuwa Jesu akandiwanira nyasha. Saka akasangana nemi muri deeper theology munofunga kuti haana calling. Bozi anodzokorora kamessage yake. Ndoya Peter manje vakuroti akabwinya pagomo nokuti ndaigara kumakuwa ekugoma handizive. Why we are different? Muti wacho hausi wangu. Kana wakanzi wadzungu handisirini. Vari kuitira Mwari wavo. So what's your problem? Vari kusumudza dust vanozoita flu yako vasinoti chidhako hachisi wari kuti doro ndine mashabhino zati black label iblack chete chichinje izvo. Iyo mukunamata ndomune tureasoning twakawanda so unoziva mweyenchine kada kukwataka zviri anotichekeresa mukone masipoti kana vainawo so vanokuchekeresa. Ouya asina mota yacho arikubatira maoko wati kutsvaga wakomana saka wamufundisa akaita sei. Mweyenchine ikakuputira inokupa maonero ari negative. Mwari ndomanywawo yako kudarika misodzi. Rekati morumura vanhu pakuchema. It's good to cry unto the Lord, but kuchema haisiriyo evidence. Kuchema kunoita kuti Mwari vakunzwire tsitsi, asi kuti vakubatsire. Asinga vakangwarisa manje kana achikurova ukada kuswederawo anongokubata maoko unorohwa uri mudhuze nehama. So ndona kunamata chechi urimo pakuroverwa imomo. Wakaipa neria yakangobata kuti ndenge kunochema ikoko pali kuti tinochemedzana futi mukati imo. Hamuna mona reasoning here. Uchiswedera kuno. Ndakupa maexamples ishamwari dzaMwari. Abraham aigara mutendi kwete mumba maunogara. Iri shamwari yaMwari asina structure iri permanent. He was nomadic, aingofamba aigara mutendi Mwari vainaye.